Tengereka. Tengereji oite. Hey, chikomula musimazi foni. Waite. Mavhidhiyo aripiwo kana vamwe ngomwabhiya inani mwobhiya kai. Ndidawo something ninapitapika neya. Ndiyamadinyado. Madinyado veikoisandifananzere mapenzi. Andifananzere mapenzi. Iwo sausupengerewe. Mado. Yakuno. Uya. Wapezerana nemunhu wako. Mado uya. Uya Mado. Sawanzi Mado. Uya Mado. Aiwa vandi kuya mana ndika. Koma vhlangode. Hapana kuita Aurambi. Naurambi. Kokwaita nhamo ka. Kupi. Kwantizi yangu mwana ndina mwana yafa. Saka inini manje ndindoviga vanhu. Awo kaurisa ira wakuta kuvhara wamupendero kwawaita wada kudzokera. Wakuraya hama dzangu asi nekusana. Ndoro changa auye muno. Kupedzerana. Mota igezwe nevanhu mapenzi. Noenda kwajari kukawashu. Nonorara. Saka utori nenavo. Ndatonobata maoko izvi. Tete yangu wavo. Mari yechema ndoda. Saka plani ndeipi nasi? Da mari yechema first. Aiwa toda plani yanhasi ndo yatikubvunza nene plani. Amen. Nasana svika. Yanhasi sikazoro kanaka zvino. Gaga. Hangatomboya ari padheri pako ndakushaya. Chakaita ni. Padheri pako. Kani ndiye mbodhoro. Wazotora kaningika vanhu vanofunga kuti aiwa kabhodhoro kawatika kwebe airport. Ukakosera kaka dambokanzwa nanzwa nechikosoro. Nanzwa nechikosoro. Ashoti rakanaka ere. Itepi kweshoti. Shoti mukati. Lewe mbayo jogono ishoti deribwe. Akumanaga. Apa hazi kuti chikwata chidiki. Ndo zvaruta hazi kuti hazi wakaedza nemwana wangu. Facebook yako negore 1990 24 September. Atori mumbi. Ndo 1990. Tishirembo. Apa uri shamwari yangu. Saura mukuru. Vaiwasa pa kubhoira wane mazuva. Ndaikurara ndiri soba, ndisikudhafa. Ndine shamwari nemari yakadai kana ndimo. Ine bhegi nayo mota iri pagedhi aisenzara nzara. Ida kugiswa na Mado amupe dora. Aiwa anomara moto. Na Minox paya paimi. Anomara nei asane Mbare ane mara. Atada kukwesha mota. Mota yekweshwe inopuguta. Unomudza ngai madhi Mado. Ndozi Magribhi. Ina madhi Nyado. Aiwa dipende mapenzi. Ina dipende. Saka unotoona sebenzi. Uri benza, uri sisaskamu. Leo Magribhi wali. Mana tuni uko msiri. Acha tukitaura nasi.